andati nditsanangura bva zvakatika nezvekuti mukomana ndakamuudza kuti mudhara wangu ashaika akandiudza kuti iwo ndinondiudza kuti mudhara wangu ashaika ndibaba vangu ngati nayo Frank ndiri kutokuudza nekuda kuti ndakagara newe ungabva ndiudza kuti ndibaba wangu atangogara tese tichimwana baba pamwe chete zvakanzi aundiudze izvo asi baba vangu patakatanga kurashana kanzi ndiri kuuya kurufu ikoko kuda tokuona kurufu ndikati pamwe kunyepa ari kuita zvidoro zvisinei akabva atoya manheru tabva tatonetsana zvechokwadi ndakatora nadzimai vangu na7 kuriko ndakarara akasara akakwira motobheki wangu achitora huna achida kupisira chitunhu ichocho amuvige achitora ngoma vanhu vakaparara akatora ngoma akataya munda zvadaro zvaitika zvichiitika here apa zvasara zvoitika naenda kumbasi asi vanhu havana kuzovatapo pavaita noise hapana munhu weshe akavatapo vose vakaenda kudzimba vanhu vakarara pasina kana aripo kana 1 makuseni ini ndakatozodadza kuchema baba wangu 2 days ndakararama chinja ndakakwanisa kuenda kunoona body view ndangokwanisa kuenda kunoona kana 2 days aidzisi usiku ese handamboendapo auya negenga rakaita kutsvage ninaida kundirwisa varipo zvekuma 20 ndakasara ndakarara mumba mangu tatiri uko kujaini vatsanangura sematsanangura aite ndibva ndatotora Frank ndikati Frank iwe kana chikona kutongora hanzvadzi yangu panguva yandakamutora ndichimubvunza aitora ngoma achinonzi kanda kumapani ndikatokuona ngoma idzi ndatodzibhadhara mari kwamugeri zvikanzi kana dzakarasika hadzine ineni ngoma idzodzi baba venyu vamwe vavige kamba ikaka kane chitunha ikakaka ndinokapisa kamba ikaka ndopa ndikati zveshuwa ndakatora sekretary nevatedzeri vavo ndakavatsanangura ndozvitaura mukomana ndobva vati aiwa isati ngamhanyi regai tione kuti museri mekuti ari kudzoka vachaita sei asati adzoka Frank ndopakasvika baba vakatanga kushaudha nenhau yekuti amai venyu vandishedzerei kuyozona chitunha vachindishedza inini kuya panapo zondionesa chitunha inini nhamo iri panapo yakatsvuka ropa hamuna zvamunombondita vakatanga kubatwa vachitwa sei ndopa ndakati inyaya yakuda kutonesa ndopa ndakabuda futi ndikanotsvaga vanyika dzino ndakavashayiwa ndichidzoka ikoko ndakasvika Frank auya nemota yange nelight 1 ine varume vanga vakawanda mumwe wacho ataura kuti inini ndiri kunzwa kuda kuuraya munhu ndikuona ropa inini riri kunhuhwa panapa nebanga inini parufu ini ndopanguvayo ndopandakabuda ndakaenda ndikanosvika panonzi pamai mapfumo mbva ndataura namai mapfumo mbva ataiwa zvinetse mbva vabata vanyika dzino vanyika dzino mbva vati mirai ndisvike vakasvika vakalaita vakaona vanhu vavo vakawanda vari group ini ndanisipo pasabhuku munangari conflicting nyaya ndotaura inini vakatanga kuita vakomana vaviri ava tekishuwa naFrank manheru ndandisipo yandomira ndeyakazoitika mangwana acho pakauya shumba aida kurwa nevanhu parufu ndikakikirisana naye kumubvisa parufu ndikamukoniwa asi togoona umwe akakikirisana naye kusvika aenda ndikakufonera imamo ndonyaya dziri kugudzwa iye vakatanga vangavachitsanangurira kuti nyaya vakatanga sei nekuti pakagwiwa vanhu vakatutunuka hapana akanga afa asi baba wavo here asi baba wako iwe woita noise navanhu vauya parufu ndakatovingwawo ndiani vakanga vachikuvinga akauya ndiri mukomana ndogara kuposha mari ndogara kufesi 4 kubva kuno kufesi 4 muchienda kunorova vanhu parufu ayo ndagenda kunorova parufu mukomana uyu ndakasangana naye mujaindi ane motobheri takatogara tichitobva basa zvikanzi angavatobata kuta tobhera motobheri bhaya akapaka zvikanzi kiwo ndinonditarisa hausi kundibata maoko sei baba vangu vashaika hausindazviita sei harisi kutoziva nditobva kubaba abva pakanyera bhodho rake pasi abva revha motobheri achida kuya kwandiri zvati ndobva ndandiva ipapo ndabva ipapo ndopaakaenda kumba ndichizotevera kumba chingunosvika pachikuda kubata ngoma kutanga udza ngoma ndinzi ndabva ndatongohwa panapa nhanzi yangu asina zvindomusa vatanga ndinova nevanonzi performance ngarapa nemukoma wake uyu nevamwe andisikutoziva vatanga ndinova ndatiza ndikanorara kwanambu ndarara kwanambu yakuseni muchimuka ndakati gedza ndidzokere kumba because zviri kuitika kuno zvachivaa Frank musendera ndinospamba ndibva ndasangana futi nemotobheki wabata futi maemti awo abva tanga futi kundirova futi wakandimhanyisa ndikatoenda futi kupolisi mapeperi polisi kweiwairwei ndisikuziva kuti yaindirere bhosi ndanobata maoko aitori friend yangu saka iye pangu kuti kuya kwakaita indasingazivi anzi kuita dzine kundibata maoko vashaii ndo akatanga akatopwanyira kodhoro pasi vanhu vakati pakati simarimeko simuka ungoita sei ungobva apa ungoenda zviperi unobata maoko ako chingorasvika kurufibata ngoma zvishuwa mama aitoya kuti
chitanga toini ndopakaita matombo ndokutotiza kwandakaita ndizvo pamusoro imambo apindurai aiwa kwete andadiditsanangura bva zvakatika ndezvekuti mukomana ndakamuudza kuti mudhara wangu ashaika akandiudza kuti iwo nondiudza kuti mudhara wangu ashaika ndibaba vangu ndikati naiwo Frank ndiri kutokuudza nekuda kuti ndakagara newe ungabva ndiudza kuti ndibaba wangu atangogara tese tichimwana baba pamwe chete zvakanzi haundiudzi izvo asi baba vangu ndopatakatanga kurashana kanzi ndiri kuuya kurufu ikoko kuda tokuona kurufu ndikati pamwe kunyepa pari kuita zvidoro zvisinei akabva atouya manheru tabva tatonetsana zvechokwadi ndakatora nadzimai vangu na7 kuriko ndakarara akasara akakwira motobheki wangu achitora huna achida kupisira chitunhu ichocho amuvigi achitora ngoma vanhu vakaparara akatora ngoma akataya munda zvadaro zvaitika zvichiitika here apa zvasara zvoitika naenda kumbasi asi vanhu havana kuzovatapo pavaita noise hapana munhu weshe akavatapo vose vakaenda kudzimba vanhu vakarara pasina kana aripo kana 1 makuseni ini ndakatozotadza kuchema baba wangu 2 days ndakararama chinja ndakakwanisa kuenda kunoona body view ndakakwanisa kuenda kunoona kana 2 days aidzise usiku ese handamboendapo auya negenga rakaita kutsvage ini aida kundirwisa varipo zvekuma 20 ndakasara ndakarara mumba mangu ukama hwenyu ndehweiwe neuyo ini uyu yaingova shamwari yangu aiwa ndakangogara naye pamba pangu kupi maplots magara meso good huko naye uchimuchengeta pamba pako ndimuchengeta pamba pangu ndiwo kuti baba wako wafa wototora genga rekuuya kuzorwisa bakauya ndakatotiza pamba ini ndakanovharwa mumba na7 o'clock ndakarara ikoko akasara achikwira motobheki wangu usina maki angu ndatakura achitora huna achirasa achinda kutopisa chinhu ichocho mangwana acho futi akati ndoda kuona kuti muchavaviga sei hanzi da kuti muchavaviga sei ini baba wangu ndakazongoenda vakutofushirwa ndamunoona body view chete ndizvo zvandakakwanisa usiku hwese uyo shumba nyaya yake ndeiziniki shumba akauya achitoda kugwa pano parufu kwasha kwakarwa pano sandoda kwasha akarwa uyu mwana wavo ndiyo mukwasha wachona ndikati naiwo shumba unoda kugwa parufu uri munhu mukuru wariwa mira topedza basa akaita nharo zvamutanويس svika vanhu vadhiwa tenye nevanhu vese parufu vangu vangoti tarisa tichipedzana ndoda kutogwa pano svikatozodanokokwere zingati iwe tora shumba uinde naye kumba vanhu vadi vachemba hama yavo pano ndokuita kwakazoita kumba zvibumira yamai ukapinda mudani zvikuda kuti ataure uyo ega zvekutaurwa apa zvinasekitara zvo zvakaitika pamusoro yedare ini ndachikumbirawo kuti patsanangura mukwasha panhau yekuti vanhu vakazobva sei parufu avo vakanga varipo kwanzi nasekitari hatigoni kutsanangura zvakaitwa neuyu nokuti ndaandazodii asi uyu akauya parufu aitaura zvekufwa parufu ndozvandiri kubvunza kuti izvo zvakaitika here nemi kuti matosumuka kumba kwenyu imi kuti ndakuenda parufu chitunha chiri mumba vanhu muchiita mashura akadaro pamusha kwete zvakaitika ndezvekuti pandachida kutsanangura ndida kutanga ndoda kudzoka kumashure taurai kokuti pakaenda ava kurufu vaiti vabva kwavabva kunetsana teki kugiant vari 2 ndobva auya pamba akati ababa ndanetsana nateki kugiant tatakazvigarira neshamwari yangu chitandara ndobva amisa motobheki zvikanzi hamusingondibata maoko hamusingondiona ndobva aita noise nevakomana vamwe vanga vari pashopu ipapo akatoti kwaanozviitirei mukomana weshuwa iye ndiye afirwa uchionetsana nemi kwenyu munoziva chini kubva kubasa kwenyu zvadaro zvikanzi inini saka ndaudi ndauya kunoumba ndingatadzi kuenda kufuko ishamwari yangu aizvo zvokujaini zvadi zvapera vagara pamba ndikatoti hamuzononetsane here vaine shamwari yavo vari 2 vadiwa kupinda mumba mumarara zvikanzi kuti chinyaya yapera kujaini ngaitinde kurufu tinonoridza zvedu ngomu tichifara ndobva vabva pamba ndobva vaenda vari 2 ava ndobva vateera kurufu kuya indasara kumba vateera kurufu kuya ini ndichiri kumba ndakagara ndoona nguva diki mama yakoromoka kuteremuka achikwidza achienda noise ava vari kusvika upamba ndikati ko chii isusu tirikugadzirirawo kuti uye kurufu
zvikanzi zvaitika tichingogara hanzi pauya uyu tafadzwa naFrancis nayeyu kwai kutanga kurova uyu kwai mamai sakatoti nai munorovire munhu imi ndimo wauya kuzochemewa. Mamai ndobva asumuka akati kana zvakadero isu togara sei parufu ndimafirwa ndimakutomatanda kuva munhu. Vanhu vanga vari pamwe vechirume vana Bevhari vakamhanya kutobata uyu aine danda vese vachibatwa kuti uyu anunurwe zvori pamwe dai akatorohwa pamwe dai akafira ipapo. Ndobva mamai asumuka akaenda kudzimba dzavo. First day mangwana ndo pakauya uyu kuJaindi. Achienda kuJaindi ndobva asangana neuyu ndokumisa motokari ndokutanga kudzingirira futi uyu paine umwe anonzi Clevo wakavhura vane umwe anonzi bata tenda buruka pamotokari kumhanyisa futi uyu kumutema nemapoto kurova kuti nyaya yakaitika kwainga isina kupera kwaari. Ndobva ati saka ende ipapo ine anobvira ndaonana naye angobva ipapo ndobva auya kupolisi. Abva kupolisi ndopandakazoonana naye mangwana acho achitobva kupolisi aine mapepa. Ndikati ko mapepa ndei? Zvikanzi so ndazofamba ndaenda kuJaindi akanditeera futi vakomana vakandinunura Clever nevamwe vanga varipo vachindimhanyisa saka handichaziva. Ndati angobvita ndinoripota kupolisi. Inini kumanheru ndopandati saka regai ndidi ndabvawo kubasa regai ndiende kurufu ndichida kudarika nepamba pake uyu ndichida kuteki bhodzi nekandichivaona ndovati vana handiti ndida kumutsvaga teki ende uyu ishamwari reshamwari chii ndichida kumutsiura roona ikachiri uyaenda kupolisi but aiwa ndinotaurirana kuramba muchimhanyisana kunoona akatasaoni pachine rufu handiti ndichifamba ndichienda ndopa ndakasangana nemudzimai wake ndichienda ikoko kunhamwe kuti chibva kumba kwavo ndobva ndatanga kubvunza uyu anga asipanda umunhu. Mukadzi wacho ndobva atanga kundishaudha iye kundishaudha zvokuti ye munondiudza chiini nezvine zvitasimoni pachoni akazodai akadai. Ndikati ini ndiri kuti teke angari kuramba aiti akasangana nemunhu worohwa ngaamirire nyaya uyezve munhu mudhara ariko mumashure mazvo futi mudhara asati avigwa mai guru ndichiti mai guru ndorova mai vake vakatomukira kumba kuseni aba munhu yamundionere urwere hwadi hwakura kumba. Ndobva ndatomuka inini ndikati handii ndinoda kuzoenda hangu basa asi handii tinoona urwere. Ndichingoti parodhi ndobva ndasangana naFrancis mwana wacho achibva kumusoro kumba kwake. Ndikati Francis ona mai guru wavo hanzi urwere hwakura kumba handii toona mudhara tabva paya tabungamidza taenda kumba papaina bankuru vacho vamwe vanga varipo. Ndikati handii bankuru tione chimudhara ndachizwa namai guru vavo vati apindai mumba ndobva tapinda mumba ndatovaona kuti maonero andaita mudhara urwere hwakura. Francis dai uri umwe watofonera dzimwe hama kuti urwere hwakura kunofurumidza saka mukuzotifonera woenda kubuda. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kubasa kuma 9-10 ava ndobva vatondifonera vakati bankuru vadi vashaya kuya kwandaenda kuseni. Nyaya dzokomashure sori baba matauro zvanzvikadari ndikapedzera kunguva imimi makaenda here parufu mukanoita zvekurwisa musindo mukatakurwa neava vakanokudzorera parufu ndakaenda ndobva ndatsanangurira ndakaenda ndichitsvagwa ndobva ndasangana nemudzimai wake. makanoita musindo here sekutaura kwaita sekretari wanga usiri musindo asi kuti moziva panotaurirana vanhu nyaya handiti umwe akasumudza voisi inoita kunge musindo. Ava zveshuwa ndobva vandibata vakati ashumba nekuda kuti avaipopota vachituka shumba siyanai nazvo ndobva ndabvawo zveshuwa ndobva ndaenda kumba. Hapana munhu akarohwa kana vaipopota ivo havamukudare sei watonai kutukai watonai pamusoro odhiyo yashumba iripo yavakarekodha vaitopedzisavo kutuka. Inini hangu ndandakatovharwa mumba painzi pauya vanhu vachinditsvaga vakandirwisa. Odhiyo yacho chandaita kukubatsirai chandaita kukubatsirai wakabuda mudare muno musi uno hausati watopedza kubhadhara munhu waukubhadhara nenhau futi yekutuka kurova kwenyu
But chandai kukumbirisa musaite makwiri nesuwa redzipo dzamugeredzi zvokuda kuratidza utunyani hwenyu kuti hainini. By the end of the day patiri tese wani wedu anochema ndokutaurirai mukadzi wako uyu anouya muno muofisi mangu ndakagara panapa kuti ndo zvanda kutora otaura nevava achiita kunga rumba make kana kuti chichi obuda apa achibuda apa kuita kunga asingandizive because ndakakutonga iwewe ndikakuripisa kuti zvawaita watanza. Handiti nhasi ndimi matadzirwa manje kuti baba venyu vakarara mumba, kwete kurara kwokuti vachamuka kana kuti tichavaona mangwana kuti baba tichamboenda kubasa tozokuona itadzoka. Munhu afa pamusha pakuitwa mahumbwe, pafa munhu mukuru akabereka vanhu vakuru seviso. Atiite hunhu hwakadaro, atiite hunhu hwakadaro. Kana tichiita zvinhu ngatifungei ramangwana. Right? Ivo vana Christmas ndo masoro jena vari kupera kufa mugood hope. Muri kusara vana vavakabereka nehunhu hwamuinahwo ihwohwo. Tinoende nhaka yasiiwa naChristmas mumuchadini. Munhu anomanikidzwa here kubata maoko kurufu rwemunhu? Hakuna zvona. Wamuudzawo here? Azviziva here? Koshamari, ndakutoenda ndaona wakangonyara wazviziva kuti baba wangu washaika. Hapana chadandaziva. Sorry shamari. Hondo yachona yakutozonotevereranwa kutorana kubatirana matata kudini parufu hondo ye. Yatangira panhau yekuti baba wenyu washaika. Kana kuti iye yagara iripo zvacho. Taura ichinzwima kwete. Inini ndakasvika ndichiona nyaya iyi ichiitika. Ndakabvunza mukomana uyu anewa nemhosva akatanga nemhosva ndikati kuyo chii chiri kuitika? Pinda murodhi wende kumba kwako unoita sei? Unorara. Ukabuda ndibvayo. Inini ndetwa ndaizire Christmas. Ndopandakati mukomana akatanga nemhosva ndiani? Ndakamubvunza ndikati atanga nemhosva ndiani? Zvikanzi ndiFrank. Tatiri uko kujaya ndobva atsanangura sematsanangura aite ndobva ndatotora Frank ndikati Frank iwe kana uchikona kutongora hanzvadzi yangu. Panguva yandakamutora ndichimubvunza aitora ngoma achinonzi kanda kumapani. Ndikatokona ngoma idzi ndatodzibhadhara mari kwamugeri. Zvikanzi kana dzakarasika dzine ineni hadzine ineni ngoma idzodzi. Baba venyu hamuvavige kamba ikaka kane chitunha ikakaka ndinokapisa kamba ikaka. Ndopa ndikati zveshuwa ndakatora sekretari nevatedzeri vavo ndakavatsanangura ndozvitaura chi mukomana uyu. Ndobva wati aiwa isati ngamhanyi regai tione kuti museri mekuti ari kudzoka vachaita sei. Asati adzoka Frank ndopakasvika baba vakatanga kushaudha nenhau yekuti amai venyu vandishedzerei kuyozoona chitunha. Vachindishedza inini kuuya panapa kuzondionesa chitunha inini. Nhamo iri panapa yakatsvuka ropa. Hamuna zvamunombondiita. Vakatanga kubatwa vachitwa sei. Ndopa ndakati inyaya iyi yakuda kutonisa. Ndopa ndakabuda futi ndikandotsvaga vanyika dzino ndakavashayiwa. Ndichidzoka ikoko ndakasvika Frank auya nemota yange nelight 1. Ine varume vanga vakawanda. Mumwe wacho ataura kuti inini ndiri kunzwa kuda kuuraya munhu. Ndiri kuona ropa inini riri kunhuhwa panapa nebanga inini parufu. Inini ndopanguva ndopa ndakabuda. Ndakaenda ndikasvika panonzi pamai mapfumo mbva ndataura namai mapfumo mbva wataiwa zvinetsi mbva wabata vanyika dzino. Vanyika dzino mbva wati mirei ndisvike. Vakasvika vakalaita vakaona vanhu vavo vakawanda vari group. Vakaisa nyaya yacho kumapurisa vakati vanhu havatoripo. Vanyika dzino ndopa vakatofona chitega ndichifonera mambo kuti vanhu vaya vadzoka futi asi vadzoka vane hondo mufani. Vari kuzvokuma 2025 asi vakauya nemota yange nelight 1. Mapurisa maenda kuchiropa ripoti yakadaro vakati chii? Vakafona vachiti zvoni pano vanhu vakutadza kuviga munhu nevanhu varipo vakati kana varamba varipo tibate tiuye tivatakure. Saka ivo vakabva vaenda nogara pakabhawa kamukari pakuti paChristmas pacho kabhawa kari pazasi ndipo vakabva vanogara ipapo. Hapana chakazoitika. Havana kuzodzoka kwaingodzoka ma1 vachingotevera asi ndakatongotora tafadzwa vachiti handi tikude kudzoka yadi. Tiri mapurisa tauya zokusunga asi iri timu yanga yauya naFrank nemota. Uri kuchinodzorwa. Ini ndiri ambuya vacho. Ambuya vanhu. VaFrank. Ndikuda kungotsanangurawo zvangu zvakaitikawo zvandikaita sei zvandakaona. Pamusoro
ini ndikati ndichienda kurufu first day rafa Christmas. Shuwa ndakasvika parufu ndichingosvika mama edu bati komana nokamana ndikati asikana ndarichiuya. Asi ndakasvika inini maitarira vakatobata murume wavo vachitomurova vachiti Frank aita sei vachitomudhonza vachina naye kupi vachina muvharira mumba kwake. Anovharira ndichingosvika ina handina kuita nguva zveshuwa. Chitonzwa vanhu vari kumhaisana mumunhu ndikati ko ndiani ndikanzi ndibaba evidence nani na uyu angaenda kuvharwa kamba akatanga kurova vanhu vaida kuvharwa mumba. Uyu ungamva akasara vamwe achipindurawo ndiani yasekuru vake akabata danda rakadai so achimhanyisani achimhanyisawo vanhu vakamhanya munda makaita basa zveshuwa muchita sei muchimhanywa. Mama ndobva vakaendofuka vakaungana mama akati newe tafadzwa newe teki ndimafirwa nababa venyu. Apo ndikungozama kuti vanhu vangu vangotaura senyaya zvikanzi imi ndimafirwa nababa muri kuzama kuti hondo parufana chi pafirwa nababa venyu. Kana dai mamatadzirwa imi maifanira kungonyarara then munhu avigwa mozoita sei mozotanga nhau yenyu pana kuti ndima yakuzochemwa nevanhu imi ndima yakuita sei ndima yakurova vanhu munodarei kudai so zveshuwa vanhu uyu hondo yake haina kubvira yapera hondo yakanesa kuvanhu vachita zvavari kuita vachimhanyisana chiri kupi vachimhanyisana. Mama yakati isusu hatirare pano hatimborora pakurwa hondo isu mama yese akasumuka vhireji rose zveshuwa first day vanoraura parufu vachiti vanopana vanoita zvezvakadaro zvikuru vachikurwa vanhu. Mama yese yakaenda kumba vakarara varidzi pamba ipapo then mangwana kwachena nemwana wangu mukomana vanopinda kutsvaga chingwa kugiant ndopakakanza ndaenda kutotsikwa nemudhuri ndobva ndatsauka ndikati kuda nditsikirei ane ndopa vakaburukawo nemabhodhoro nematombo uya aitokusirwa ari hwani zvokuti inawo yongoti vakomana chivangu aripo vasara zvavo asi vaitoti isu nyaya chete pazvikaitikatanga tiripo ndopa akazoenda uyu kupi nemapepa yake akuti ndakuya kuchebhutu unoti ndaita sei ndakuvadzira akabva aya kuchipatara ndobva apiwa kadhi ndokuti akati nyaya akadikwanise kuitonga tanga waenda kupi tanga waenda kupolisi ndomazero yandoita sei handinoita mazuva avo vaiita sei mundaraunda vanga vasina noise nevanhu zvakatondinetsawo ndisaka ndakatozoendawo kuvakuru vevhireji kuti ndinzwewo kuti zvakaati munhu wefaitika pakuva kwake faiti yebuda ufa asi ndaita kuti iwewe ava vakabva chicha kwakochitora data chicha kwavo pamusoro wedata vakafawo ndisekuru wangu ndakatosvika ndichitozama kutaura navamwe sekuru wangu ndetozama kutaura navo ndisekuru vari kuchengetwa dini ndo pakasvika mukomana pia asvika akangosvika pakati pedu batisundidzirawo akasundidzira inini kusekuru vangu akasundidzira akati ndatopisa imba iyi nechitunha imba iyi nechitunha ndeipi datoipisa imba iyo amusozotiviga chitunha icho ndopa akabva nduruwa panapo anduruwa panapo ndo patakatanga kurwisa handizivi kuti akanduruwa nekuri chibakerere idobo handitomboziva nekuti wangorusiku ndo patakabva tatanga kurwisa nekuti iye aitaura tada kupisa imba saka iri fact munhu mukuru semudhara wemusha mudhara wenyu mese afa pane imwe girajiri yamuinayo ndakarambira zvamunotadzirana kutirai dare kuti mudetserwe shoko raakataura ndichimutsura Frank akandeti sorry nokuti kana mukazviviga munodzokera munorwa futi panzvimbo yekuti zvitaurwa zvopera zvinoripwa zoripwa munyaradzana murega kuita zvinhu zvakadaro sei zvakaitwa parufu ona nhasi ngabudze parufu wati mukuti mugomba ratsvuka mari akakuita kufushirana ii taura inyaya shoko raakandipindura ndimubvunza kuti kongoma dzaurikutakura kuchendesa kusango rudziendeserei akandipindura kuti hanzvadzi yenyu hangandidzinge muimba yemapango aifunzwa ndoshaya pekugara here nyumba ndikati saka ndodakara uinaro here zvikanzi anga asingafaniri kundidzinga panapa ndikati aiyo ndamubvunza kuti kofrendi abva panapa makuita kunechiteti ndaida ndibatsirana sabu ndoda mombe inanga time yekutamba nevanhu both sides ava yavo kuumambo vekutyora kodzero dzechivanhu why
munhu unowana simba rekurwa baba vakarara kumba hao soro jena chipanga mazano good hope yanga iri pasi pangu ndindaitonga kwese kuya ndisabhuku wenyu kustokudeo kusvika kwese kuya ndo vanhu vandaishanda navo nakrismasi ndo angana nechipanga mazano vangu ini kwete hunhu wamuri kuita vana vekwakrismasi imambo yamundizive matisingatoone pamba penyu ndandisingavinge uzodya sadza ndakazopuhwa njere nemunharaunda wamuri kutaura kuti vanhu mungatoita makwikwi ekurwa iwe shumba iwe mudhara ari kutaurwa uyu munhu wokuti wakaita zvokuintroducera kuti mudhara waunoziva kuti makura mese muri munhiki mumusha muno munoita unhu wakadaro hatigone kuita hotisides yenyu mounza kudaro kwamama sarase tsika dzechivanhu hakuna unhu wakadaro wakashata Zina wai. Jitu papo kudaro. Basa ine tuone mtsemo. Next quote.